tinotenda Zimbabwe sekuti kwandaita kuti baba Isabel Boshongora Washington Malimera apindira mu studio regai katinzwe kuti chimwe chenyaya dziri kupisa muchirongwa chanhasi Boshongora segment dzinosanganisira dzipi baba Isabel chichavhundutsa chichandengenesa chinosanganisira chipi icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya muri yeZimbabwe dzese dzinorema asi ndine imwe edzimwe nyaya yekusulovera yemwana airwara aifamba akakotama kuita sekunonzi musana wake ausi kutwasuka zvadaro pakadanwa munhu akauya pamba vanhu vakaungana mushure mekuti kune akataura kuti hapana chiri kurwara apa asi pane chakaiswa ipapo amai vepamba apa amai vemwana uyu vairamba kuti kuye vanhu vanobatsira pamba apa pakasvika munhu uyu amai vakaramba kuti mwana abatsirwe asi vachibva vapinda naye vapinda naye mumba mwana akabuda achifamba zvakanaka kuita sekunonzi ndiye anga asingarwari zvakazoitika zvacho ndichataura nemi ndini nyaya muri yeZimbabwe yekunzvimbo kunonzi kwaChifseke kuchitungwiza kudema phase 2 sabhuku nechiva kansela Marufu yamai vari kugara nevana vatatu 1 mwana wavo 2 vana vatete vehanzvadzi yemurume nemurume vari kugara naye havana mana vese right ivo vakauya nemwana wavo vamwe vana 2 ndivatete vana vehanzvadzi vatete ava vanogara kunze kwenyika Zimbabwe vana ava mabatirwo avanoitwa nemaroverwo avanoitwa kusvika pazuva ranhasi mucharwadziwa Zimbabwe ndichakukandirai piki remwana ane 4 years arohwa achinzi aitira wiwi muhembe make maiwe muchatarisa zvakaitika musana asi zvadaro muri yeZimbabwe tine zvatakaita pamusoro penyaya iyi kuti vanoziva basa kuti kana muchinge maita izvi matano notorwa ndeapi baba vepamba apa ndidhiraivha havagari pamba nguva zhinji vanenge vasipo tichakudzai dzakawanda vanenge vachida kunza nyaya pachimuti paNational FM Boshongora anobatika sei icho kwadi munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzangu ndiripo pachimuti Kanyemba ndakachibata kuti ndimhoresera ukaBoshongora uyo ndinonzi Mai Craig Panyatsime baba Isabel chakabatwa chimuti Panyatsime naMai Craig zvikanzi mhoroi tamuka mangwanani mamukaseko Mai Craig avaiwe chimuti ichi ambassador tinashe gotora paSolomio monya ndimba arachipata pomwe kuti baba namai ameni musaruro padombo shava yes efati nyakasaka the Korean man yes chiftire gaimaradza paEpworth yes wakomana paFair KB uri wangu mani ndinonzi Albert dzakatira pakuwadzana ndimhoresera ukaBoshongora uyo dzakatira anofamba nekombi yakanzi live wire icho kwadi ichocho kufamba nevabereki tinongokumbirisa kuti muchifamba navo zvakanaka pamugwagwa tevedzerai mitemo pamugwagwa tine accident yakaitika pa yekurohwa kwemunhu watisingazivi kuti iko zvinozvi ari kurarama mararamiro api panzvimbo yepaZindoga pa tichisvika paZindoga tichibva pamashops takuda kuenda kubridge pane complex tichibva kuTrabablas iri kuleft side pacomplex ipapo tikangodarika complex iyoyo tiri kuenda kunopinda pabridge yes kana tadarika ipapo akuchena motokari ichakwanisa kubva kune rimwe side ichienda kune rimwe side nokuti pakarongwa zvakarongwa pakati inofanira kutoenda kunotenderera neparoundabout pachinzou paya saka zviri kuitika ndezvekuti ukasvika pacomplex iyayi unenge wakuona mapurisa ari pabefore round pakamira pakamukwidza so variko makombi nenyaya yekuti kubva kumadhiraivha vamwe havana zvitamba vamwe havana zvakakwana 3 motokari dzimba dzina kunaka vanobva vada kutotenda kuti vaende kupi nekuwaterforce kuti vachitena uko vanotanga vamborova one way kusangana nedzigurwa kuti vanokwanisa kutopinda pai kuenda kuwaterforce muna masocha saka pa one way ipapo munhu akanga aripo mukoma KB anga angosarirwa kucrossa road kuti anoshanda pacomplex ipapo ndipo anoshanda anga angobva kumba chasara kungocrossa road obva asvika pabasa motokari makombi anga akupinda kusadi risiri rawo ndo anga akuona nguva yakati rega ndifambe motokari yake right of way ichibva yamurova iwo makombi ndobva watisa apo ndovanga wakonzeresa
ya zvakaoma ngatitevedzerei mitemo yepamugwagwa papase Isabel varika mustudio 11 minutes to 10 pari zvino regai tinzwe kamashoko kubva kuna Lawrence Munkombwe executive producer weNational FM uyo ari kuVictoria Falls achitaura kana Dr. Gift Machengete vanova director kuPortras. Tinzwe kuti musangano weInternational Telecommunications Union ITU Regional Development Forum for Africa uri kufamba seiko kuVictoria Falls ikoko tiri kudzoka manje. Morning KB na Papa Isabel takakubata ikuno kuchishawasha tiri kurova basa netimu rangu rose randinaro rikwazisei kunyanya Pandasoni manager wa Mushipe ndinonzi Keichapo takachibata chimuti kuti dzvi. Baba Isabel vanhu vanonakirwa vanhu vanoitirwa zvakanaka vachiterera National FM uko vachishanda icho kwadi mukoma KB vakawanda vaimboshevedzera kunzi aiwa kana uri pabasa padiwi nepfenyero but mabosi mazhinji akutoshevedzera kuti wakabata radio ipi. Yes, kana isiri National FM basa rapera, kana iri National FM ende basa rakuendera kuberi pane production asi pane kudzidza zvimwe zvakawanda. hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu paka Seke Harare Harare Chief Seke Sabu kuna chiva kansela marufu kuri kudema kwa Seke ku phase 2 chekwa Seke chiri kuti kudini chekwa Seke muri yeZimbabwe chinorwadza chinosuwisa. Regai nditaure mashoko nechiti muri yeZimbabwe kune musha une murume nemukadzi vakaroorana kudaro murume nemukadzi avasati vave nemwana vese asi vane vana vakatatu vanogara navo. Mwana wekutanga anoratidza kuti anogona kunge ari kumakore anokwana kuita iwo masere asi ari mwana wemukadzi. Waita vamwe vana varipo kune mwana ane 6 years nemwana ane 4 years. Vana vane 6 years ava ne 4 years vari vanakomana vana vatete anzvadzi yemurume wepamba apa. Okay, murume anogara pamba apa haagari pamba apa chikonzero anogara ari kubasa chikonzero basa rake nderekuchaira. Anogona kutora mazuva kana kuuya apo neapo ari kubasa rake sezvo anenge ari basa repasi pevamwe vanhu vanomudza nhasi kuende kwakati nhasi kuende kwakati. Zimbabwe pane mashoko ekuti mwana ava havasi kubatwa zvakanaka. Zvakaitika zvezvimwe nezuro muri yeZimbabwe inyaya yatazokwanisa kubata vakuru vapurisa mukati menzvimbo iyi sekuti mapurisa ebadema police station nokuti ndo panoripota vagari venzvimbo iyi mushure mekuti mwana ane makore anokwenda kuita iwo 4 akarohwa namai ava mushure mekuti mwana akanzwa mudumbu akakundikana kubvisa hembe nenguva ndokubva aitira wiwi muhembe dzake. Achipedza kudaro achibva atanga kurohwa vavakidzani nevagarisani vakamhanya vakasema kutaura kuti vedu we aiwa tazvona kuti maranga but manyanyisa chinzi hapana anonditonga pavana ava nokuti chose chinodiwa pavana ava ndiri kuita ndiri panapa ndokubva varova vana. Zimbabwe kana muzoenda vari paWhatsApp channel nevasiri munogona kusheyana kuratidzana nokuonesana zera remwana ane 4 years maroverwo akaitwa zvakaita musana wake zvakaita maoko ake achirohwa namai ava. But nyaya iyi tikakwanisa kubata vakuru vemapurisa vepadema police station ndokubva tavaratidza nokuonesana izvi asi vati basa vakuita. Baba Isabel muri kuti vana vari kurohwa awa vana vatete ave vana vasisi vemurume vana vesisi vemurume asi vari kuchengetwa nani nehanzvadzi yacho nemuroora. Alright, vana vasisi vemurume sisi vacho avapo vari kunze kwenyika kwavari kugara vari kunze kwenyika. Hanzvadzi haipedze nguva yakawanda iri pamba inenge ichityaira saka muroora ndiye anenge ane vana ava. Vana ava vangani? Vana ava vaviri vehanzvadzi vana ava vehanzvadzi vatete vana vaviri kwozoita iye mukadzi ane mwana wake 1 nemurume uyu havasati vane vana vese. Mudzimai akaroorwa ane mwana wake. Right, pane vana 2 yes vatete ndivo vana vari kurohwa. Umwe wacho ari kuECD ari kuenda kuchikoro. Pane mudzidzisi akatobvuma vavakidzani achiti izvo naimi chii manai vanogara magariro api nokuti ukamuti vamwe vari kunyora paya
anogona kusanyora but mukamudana ane kuvhunduka kwaanoita kuratidza kuti anomuti ante senge munhu arikugona achingosvika paari ukamudana zita instead yekudavira anogona kungovhunduka senge munhu ari kusvika zvinoratidza kuti kuseri kwake mwana uyu pane kumwe kugasagadzikana kuri kuitika paari anenge achivhunduka ndeumwe wacho asi uyu akarohwa endai pawhatsapp channel muri yezimbabwe munoona maroverwo akaitwa mwana uyu iye aine 4 years airohwa nei airohwa neshamo manext door vanogara munharaunda vakatoona mwana achitorwa ndobva vatora mavhidhiyo ndobva vatora mapiki zvichiitika murume anova hanzvadzi yasisi vane vana ari kuziva here kuti ndo zviri kuitwa haasi kutoziva izvezvi hapo ari murima kuzoti amai vevana ava kwavari ikoko havasi kuziziva vari kungoti vana vangu vari kuhanzvadzi yangu nemuroora zvakarongeka. Zimbabwe endai pa National FM WhatsApp channel kana pa National FM Zimu official Facebook page yedu munoona kamaroverwo akaitwa aka mwana uyu. Muri kuti chikonzero chakaroverwa mwana ndechei? Ndechekuti akanonoka kubvisa hembe dzake ndobvaitira pupu muhembe apa ishevedzera kuti ari kunzwa mudumbu. Kunzi kwa kurohwa kwakaitwa apa kumashure uku pane kumwe here kurohwa kwakuri kuitwa vana vanotonzi vanochereswa mvura mabhaketsi avanotakura vana ivavo hana zera nawo zvakaoma. Mukatarisa nyaya yegwa inenge chibva mukoma KB nhasi unoona kutambudzika apa iyo itori nyaya inokonzerwa nekusiyana kwababa naamai fesi. Baba vevana ava naamai vevana ava kusiyana kwavo ndokwane chikonzero ichi. Dai vari pamuchete kana pane zvakakanganisika dai vakawirirana izvezvi vana vaina baba namai panzvimbo muchete dai pasina zviri kuitika zvesezvi. Muri kuti amai vevana ava pavakaenda kunze kwenyika vakasiyana nemurume vari kunoshava iko vari kunoshava 9 minutes past 10 ndio pafika nthawe pari manje 11 minutes past 10 ndio pafika nthawe pari manje. Hanzi kudini kone wadiwa vatereri maenda here kunoona maroverwo akaitwa kamwana pa WhatsApp channel ye National FM kana kuenda pa Facebook page National FM Zimu muoneka zvatiri kutaura nezvazvo. Baba Isabel mati imimi makabata mapurisa mukavazivisa endi vativimbisa kuti vachafambira nyaya idzi. Ende chokwadi mukudese pane kukangasa kwaneta mukati mekutaura ndati tema location andiriga phase 2 nzvimbo iyi mapurisa nzvimbo iyi haizi mudema asi mapurisa anoripotirwa nyaya dzenzvimbo yachona idema police station. Okay. Asi akuzi kudema asi inzvimbo inoripota kupolisi iri kudema saka izvezvi mapurisa atotumwa ikoko. Ndamaona maronda amuri kutaura nezvavo ari pamwana uyo. Amai avo havana moyo kanyemba na bhozho ndinonzi mai emandowa pa Epworth. Aiwa zvinorwadza mukoma KB. Muri kuti uku kurohwa asi vana vagara vachishungurudzwa vari kuona chokudyere vana ava. Ipapa hazvakaoma mukoma KB. Zvakaoma kana chisvika panguva yakadai so nguva yaanopedza kurohwa seizvizvi achapiwa chikafu here. Vana mati vakura sei? 4 years ne 6 years. 4 years ne 6. Akarohwa ndiwe 4. Vari vanai? Vari vanakomana vese. Iwo amai mudzimai uyu ane mwana wake. Mwanai? Mwana komana zvakare ane 8 years. Ane 8 years. Mwana wekurohwa uyo ndamuonawo zvinosiririsa ngavasungwe amai ivavo vaone chinonzi jeri ngavasungwe ndinonzi Dr. Kandishaya ndiri kuno kubhangeti. Zvinorwadza. Zvinoita kuti munhu wese kwauri ikoko kana une mwana usiri kugara naye utange kurangarira kuti kwaari kokuri sei. General Kaonza kumuzarabani ndimutsiroka ambassador Kenneth Masunda Clever Chirume Airwaves Commander Machingura na Mudhara Pagiwa. Mapikicha emwana akarohwa ndamaona pa channel yechimuti KB kuti ishamu here yakashandiswa apo ndiri kuona sekunge chambuku chasabhuku vaya cheganda remvuu mainga vasungwe avo imhondi. But chandinoziva mukoma KB vakatumwa basa semapurisa ekudema akunoshandwa kwavewe ndizvozvo chaizvo kunoshandwa kuna officer charge variko ndiyo chidzimai ndiyo chikadzi asi unovaona vari paground kana pamugogwa dzimwe dzenguona utoona vakamira soshedzera kuti kana tichienda kubasa
atingoti endai kubasa tofana kuziva kuti kubasa kuri kuitwei unovaona vakamirawo ipapo leading by example. Amai avo Kanyemba naBhozho ngavasungwe. Ndinonzi Christopher Zita paMaryland Farm kuInsusa. Vakachibata chimuti Insusa, is it? Insusa. Right. Kanyemba naBhozho amai avo ngavasungwe ndi Christopher Zita paMaryland Farm kuInsusa. Awa zvinorwadza. Endai pa National FM WhatsApp channel kana pa Facebook page ya National FM yakanzi National FM Zimu, muone kuti mwana uyu akarohwa sei. KB naBhozho hanzi maitiro ayo hana kumira zvakanaka. Zvinorwadza. Gogo Chingwaru Uzumba Gotora Village. Pane zvinogona ngo zviri kuitika pavana ava. Ichokwadi kunze kwekurohwa amene kuti chekudya chacho vari kuchiwana here. Ende chekudya chagara mukoma KB kunyange muchichiwana muri kuchiwana here nenguva munogona kupiwa chokudya kati muchishungurudzwa komukamuka kuseni muchizopiwa chekudya nafoma nero. Kuseni kwese uko wangu machipiwa but ndizvo here vari kuwana nguva yekuzorora yakakwana here nokuti mataura kuti pane ticha akatozotaura kuti mwana uyu anotovhunduka kuvhunduka. Zimbabwe poitwa sei hanzvadzi komana yakatora vana vehanzvadzi sikana iri kunze kwenyika achiti aiwa ndogara navo iyamazve ndibaba kana uri hanzvadzi utori baba wasisi vako todauma. Amai avo muroyi chaiye. Please police get busy. Ndinonzi Bento pa Butler Farm. Aiwa zvinorwadza kushungurudza mwana asina chaanogona pakurarama. Atadzei mwana zvese akamirira kwauri but iwewo ndiwo chimushungurudza. Saka uita sei? Ndiwe amai ende hakuna munhu anopiwa vana kunzi tibatire vana pasina kuwirirana. Ndiwe baba. Ko makarambirei makabvumirei? Zvakaoma. Bhozho vanhu vakadai tanga wandiudza ini ndovashanyira usati wasvitsa nyaya kumapurisa. Ndinonzi Admire ndiri kunoku kuchiweshe. Aiwa mutemo unoti mapurisa ndiwo anobata zvese. Unogona kuzoguma futi wapinzwawo wabatwawo zvakare nemapurisa. Nai Admire wanga wafungeko pachiweshe? Ada kutokikitsa vanhu. Imhosva. Hautoreka mutemo uchisa maoko ako. Abrahamu Nyambo pa Heathcliff Extension akachibata chimuti kuti zvikanzi kudini zvakaoma kana munhu asingade kuchengeta mwana asiri wake kungogara wataura zvinei pane kudai mwana. Ndinonzi Kindoni Gombakomba kubocha kwamarange panonzi pamatongo baba Isabel. Kana usingakwanise kuchengeta mwana taurezve zvakangonaka zvorambidzwa here handiti pane kushungurudza vana zvakadaro kunyepera rudo kumurume kuti ndinoda hama dzako. Murume achienda kubasa uchisiya achitoti aiwa no vana covered zvakarongeka mudzimai wangu aripo anochengeta vazukuru ende type dzakadai so amai vana vachisvika unonzi dai manditirawo zvinhu ingaone une basa randinoita wani ndinochengeta vana wani kudenga kuna Mwari ariko. Simon zvatotanga zvabuda zvaiitika mumba makavharika tisingaone nhasi undo zvapachekerere. Legezani katibve kuti mapurisa achafambira nkhani iyi pomwe kana aenda uko mutongo wacho nengo wakamira sei. Ndovaziva basa robata. Basa robata vakaipa. Ziri kuita kudiyana, ziri kuita kunyanguta nambari wangu 10 minutes to 11. Thursday 28 May 2026 tirimo kankati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe. Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora. Mano Gilbert Chimpaka kubhangeti kuritani KB naBhozho piki ndariona amai avo ngavapinde mukati for 10 years and above vane hutsinye dai vaisakwanisa kuchengeta vana dai vakangotaura. Ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kuno kubhangeti. Tinotenda nema messages yenyu. Regai katinzwe kuti mapurisa pawachafambira nyaya dzacho nyaya yacho ichafamba sei uye ichasvika kupi.
icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mojera mukati mekufamba mukati mekufafaza nekutsitsa zvitika matima navose venyika wamkasekwa kasira sekwa Gilbert Chumpaka Isaac Ndevos chimuti wakabata wamkasekwa bosi zobujati varisekwa bosi Matishi chimuti makachibana kuti General Shereni wamkasekwa General Tondrari Munga Gaboni Viber chitofu simbedze basa mai Eleni chimuti wakabata variwo pachitungwiza ipapa ndiwo amadhuvasi pachawo cheshongo chimuti wakabata wamkasekwa vesi vakabata chimuti agogo every day is a Friday ndinoziva muripo rega ndingopinda muri yeZimbabwe hey mukoma KB yes apa ndiri kumira nogadzikana vaite order state imbotererei nyaya yeZimbabwe paka cholocho chakucholocho chiri kuti tani nhaiwe Bhoshongora papa murume aroora mukadzi wake ndokubva vagara se musha une murume mukadzi vagara kudaro ndokubva vaita 5 years pasina kubuda mwana kana pakambonzi pabva pasina kana panoratidza kuti ipo pane zvakamboratidza kuti baba naamai veyo pamwe chete sevanhu vari kuda kuita mhuri yavo vapedza kudaro ndobva pazoitwa pamuviri paitwa pamuviri ndobva pabarwa mwana akabarwa musikana makorokoto mwana uyu achikutanga kuenda kugrade 1 mbuya vachibvotora mwana amai vani amai vababa ndingakuti mwana asendele chikoroka achingobviswa pazamu akakasira kubviswa pasamu mbuya vachibvotora mwana zvikanzi ndanga ndine shungu regai ndibova mwana uyu asi vane mashoko avakataura kuudza muroora nevamwe vazukuru kana ndichitora mwana uyu vachiudza mumwe muzukuru udzai muroora kana mwana wangu kuti kana ndichitora mwana inini ndichindira kunogara naye zvinorevei alright muroora anoti ndakadudzirwa kunzi zvinoreva kuti vari kuda kuti muchiita umwe mwana ndokusaka vakupai nguva yekuti musanetseke uyezve vari kuti makatora nguva refu pasina kuitika mwana saka pari kudiwa umwe mwana ndobva vagara nemwana vagara nemwana uyu mwana akatsaura kuchikoro baba naamai vakati kwamugere regai ndigare nemwana padhuze ndichimuona ndichimugadzirira zvanodiwa zvese ndobva vatora mwana vabereki vachingotora mwana first term yekuenda kuchikoro kwemwana achibva kukotama musana wake kuti senge munhu akura uyoyo mwana achisasuki mwana achati wasuki musana akutogara akaita sei akakotama musana zvadaro mwana adaro ndokutaka kufamba naye mwana uyu iko zvinozvi angatori nenguva akadaro kana kuchikoro haachaendi but vakazozviongorora kuti mwana uyu nguva yekutaka kunaye kwemvura urwere hwekudhonzwa musana unenge wakudhonza nemakumbo nemutsiba achiungana somunhu singe munhu ari kupeteka so nguva yekunaye kwemvura ichingopera bebe kungoti vanhu vatanga kurima ukangochara zvinhu zvikamera vakunokohwa zvobva zvatanga 40 ndokubva vafamba mavaifamba veiudzwa kunzi mwana uyu ari kushandiswa but munhu ari kumushandisa kumunda panyaya dzekurima zvadaro vachibva vazofamba mukoma KB vanhu vanenge vakunyorerana vediwo une mwana wangu apo mwana wekutanga zvikanzizvo pane watinoziva endaiwo panzvimbo pakati isiri nzvimbo iyoyo munhu uye achibva ati regai ndiri kuuya ikoko munzvimbo makaberekwa mukadzi ndimo imomo mwana uyu makaberekwa ndimomo vabereki vemukadzi nevabereki vemurume vari munzvimbo imwe chete kucholocho ikoko zvadaro mukoma KB islovena zvadaro mubatsiri achibva asvika achibva ati ndiri kuda vabereki venyu imimi vabereki vemukadzi nevabereki vemurume vabereki vemukadzi kungori nababa amai vake vakaita sei vakasiyana vabereki vakasiyana aminiko vakatoendawo vabereki vemurume varipo handiti padhuze vachibva vari kushedzwa kunzi uyai pamba pemwana tikwanise kubatsira mwana amai vababa vanove mbuya vemuzukuru vachibva vati ini ndiri busy uyai kumba kwangu imimi plus ini handifambiri vana vachibva vaenda kumba kwani vana kuramba vachibva vanzande ikoko vachibva vasvika ikoko vasvika ikoko vachibva vaudza kuti ava ndiwo mubatsiri ava
tinoda kuti mwana abatsirwe sokuziva kwamuri kuita mbuya munogara muchichema ninye muzukuru wenyu tinoda kuti muzukuru aite sei abatsirwe but pakubatsirwa apa kana kuri kuti mishonga yainzi gezai kana kuri kuti munamato yainzi gezai mbuya amai vababa vaiti kwete inini handisiri ndoda kubatsirwa anoda kubatsirwa mwana vabereki vemwana ndo vanofanira kuita zvinhu izvi but hama dzekumurume kumukadzi ane mwana uyu vaibvuma but amai vairamba baba vacho vapenyu vaibvuma but amai vairamba so mubatsirane zvaakaita mushure memwana akagara ipapo mwana akabva atidonha pasi kutanga kurwara marwariro ekuti iye ane zvinhu zvaari kuona ye zvakati mwana mwana atanga kubudisa maziso mwana atanga kubuda dzihwa mwana atanga kuzvikanganisa aripo ipapo atanga kudaro mukoma KB ndokubva patanga kubuda mazwi airatidza kuti mwana uyu ari kuchema achiti munoda kuti urayirei but pavanhu vanga vakateerera paita chishamiso chokuti paibuda sokuti pane mazwi matatu ari kubuda mwana mumwe chete izvozvi mwana uyu akura sei mwana uyu iko zvino zvindingangoti tingangoti ane 5 years ane 5 years okay but kuchikoro anga amira kuenda so zvadaro mukoma KB pari kubuda mazwi ekuti muri kundiurayirei moda kuti urayirei achichinjana but mazwi ari kubuda pamwana mumwe chete mama anotosekeronzikana atori mwana mudiki ari kuno odzidzira kutaura umwe atosenge munhu ati kurei achitosera kuti mashedzera kuti rimwe izwi nderechikadzi umwe mwana mudiki uyu munhu mukuru but zvibuda pamwana mumwe chete so vatira kuchema kudaro pazaichema pamwana uyu vamwene vanove ndiwo amai vemurume vachibva vatanga kuchemawo vakatarisa mwana vatanga kuchema vakatarisa mwana mubatsiri achibva anotora mwana ndokumusumudza panga pakagara amai vemurume mbuya vemwana ndokunosvika pamakombo emwana paambuya achigarisa mwana iye akadaro avo kora kwasho vachibva vasumuka handiti vanhu vari pamba pavo ndobva vasumuka nemwana ndobva vapinda mubedroom avo vapinda mubedroom vachibva vagara mubedroom nemwana vakagara maawa anodarika 3 vari mumba nemwana vanhu vakagara panze vakamirira vamwe vakushevedzera kuti toita sei zvikanomubatsiri musanete garai regai vapinde imomo imomo mavapinda imomo ndo mune zvese ngavapinda imomo asi chandiri kuziva ndechekuti havaurai mwana nokuti vari kuziva kuti haita sei zvazivikanwa apa iko tinotorambodzira nekurarama kwemwana vachibva vagara maawa anodarika 3 mwana akazobuda zvekuvhura dhoo achirovera zvenharo achitiza mumba umu apo mwana mukoma KB anga asisagoni kufamba nekukotama kuya but paakabuda mumba umu akabuda akatwasuka achitiza spidi yekumhanya zvikanzidzingirira mwana mubati vanhu ndokudzingirira mwana ndokumubata but pavakandobata mwana uyu anga asisagoni zvezi kuti anotwasuka musana but paakabuda mumba umu akabuda achimhanya akatwasuka musana ndokumudzingirira vamwe vachibva vanomubata vamubata mwana uyu ari kutaura kuti mumba umu ndaona mhuka yandisingazivi asi mhuka iyi yakaida kundiruma ndokusaka ndatiza but kuchachomubvunza kuti ko iwe wanga usingagoni kumhanya wanga usingatosviki musana zvamboita sei zvikanzi musamubvunze izvozvo paakaunzwa pane vanhu airatidza kuti vanhu vese vari pamba apa kusanganisira amai vake nababa vake haachavazivi ndobva agezwa mvura yakagezwa ndobva atanga kutoti munhu wakaziva ipapo ndaamai vake baba vake anga asisavazivi zvikanzi nemubatsiri inzwai nemwana taane pastage 1 but zviri kukonzeresa mwana zviripo hakuina kwazvaenda kuchema kwanga kuchiitika nyaya panapa iyi nekuchema kwanga kuchiita mai ava mhepo dzakachichema pamwana uyu dzakachitochema kuti dziri kutofungira kuti amai vapinda mumba umu ndo vatsvaga munhu waita kuti zvinhu zvivarwise izvi zviri pamwana saka amai ava nezvinhu zvavo mumba umu unotomira zvakanaka mune kunesana kuri kuitika but isoti sezvo isosuka amai ava dzisiri hama yenyu hatikwanisi kupinda mumba kubatsirana namai ava pasina hama dzavo nokuti hama dzavo pane zvavari kutsvagawo zvakaitika kumusha kwavo zvavasingazivi but zviripo zvakarombomo saka imimi kuti hama idzi dzizive zviri kuitika vadanei muchiti tine dare riri kuitikwa pano but nyaya iyi iri kusanganisira amai hatikwanisi kuita dare raamai imimi musipo hama dzisipo dzamai saka hama dzakadanwa hama dzanzi dziri kuuya musi wa30 musi wesaturday ndo pari kuuya hama nekuti dzimwe dzakasigagara imomo ndo pavari kuuya but amai akuva zvavapinda mumba havasi kuda muda mumba vari mumba mavo so mubatsiri akati isusu kana hama dzavo dzauya tichapinda mumba imomo toda kupinda nehama dzavo pane zvatoda kuvaonesawo zvinoenderanawo nekumusha kwavo
pane zvakaitika zvakasokera toziva kuti zvakafamba sei zvinoenda nekumusha kwavo ndo parichapinda mumba asi mwana uyu iko zvinozvipowa asi zviri mumba umu zofana kubviswa zviri mumba umu zofana kudarika wakagara nguva yarefu vainazvo mwana anotanga zvakare. Baba Isabel, muri kuti gogo pavakapinda kane muzukuru nemwana airwara vakapinda rini? Muri yeZimbabwe zvinhu zvakaitika musi weFriday last week ndo pazvakaitika. Nhasi iThursday mangwana vhiki rinenge rakwana amai ava havasi kubuda mumba vari kudyei? Vane murume wavo aripo ipapo, murume wavo aripo asi kwachishashi wavo kumba kwemuroora ndo kusina baba. Asi amai muri kuti baba ndo vari kubikira amai vakapinda navo? Obviously ndo zvinoitika because vanodyei. Mwanakomana akabva ndoti ari baba ndise andisvike ndichatodzokera zvakare kana kune mubatsiri adzoka ndo pachada kunosvika ipapo, but date rakapiwa nehama dzekuamai ndere musi weSaturday musi wa30 ndo pavari kuuya. Restroom vari kushandisei? Vari kuitira mumba imomo? Ndo pari kunetsepa kuti kusamba kudya handifungi kuti zvese izvozvo kana zvichijambika zvinojambika zvinokunoge zvichojambika. Icho chemwana uyo wekurohwa mukati ndimo makafitira kuti amai avo vagare. Ndinonzi Emmanuel Mareva muHarare mutsaitimu repajure kumasvingo kuzimuto. Aiwa katinotenda nekuramba makabata kapachimuti ipapo. Tsika mwana tsika machinzwa ichi ndechekupi? Islovela. Tinotenda Zimbabwe ndechekuSlovera. Munoti kudiniko nacho pamwe chete kane icho chokupi kuchitungwiza? Seke dema. Right. Chemuroora ari kubata huyanga vazukuru vana vatete. Pakaipa. Good morning Kanyemba na Bosho. Ndanga ndakusuwa ichi muti ndakachibata kuti dzvi. Ndodawo kumukisa munaku wangu, sweetheart wangu, Mary Snake nanatezvara vangu vekwa Snake. Ndisingakangane rudzi rwangu mupanga yose. Ndinonzi Felix Mupanga ndiri pa Glenview 1. Pariseko pa Glenview 1. Sababa Isabel lekezane katibve kuti atetekere anititani. Manga muchitaura kane mapurisa ekudema kubudikidza kane nyaya yamatsudzura yamai kuti muroora ari kusungurudza ka vazukuru. Chichaitika? Regai ndikuvimbise mhuri yeZimbabwe. Ndakudziya kuti mapurisa anoshanda basa ravo kutaura kune kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe. Amai vekurova vana ava vabatwa vamwa mapurisa. Mate kudini? Vabatwa izvezvi maminutes ataka tichitaura aya ende kubva pano papolice station yeDema kuenda panzvimbo iyi yavanokavha it's about 21 kilometers, but panguva iyi dzafambirwa amai vatotorwa vana vaviri ava vanga vachishungurudzwa vese. Pane 1 angatotorwa nemuvakidzani pasvika mapurisa vachitoti vaende naye muchitungwiza. Zvezvo kungoti vambospesawo kubva ipapo nemashungurudziro ari kuna ari kuita zvese nemapurisa vakutotevera ikoko kubva kumwana atorwa akaenda kusvikira nemwana wanga aripo kusvikira amai vacho zvese vabatwa nemapurisa. Izvezvi vamumako mapurisa. Baba vanovaka murume wemudzimai anga achishungurudza kavazukuru ari kupi? Ndo pasati aziva kuti iko zvinozvi ari kupi. Ndo iye ndio mukadzi ndiye ashaudza mapurisa kuti murume wangu ari kupi, but chatanga tichiziva ndechekuti murume basa rake ndiri kuchaira anofamba achida sei ari kubasa. Right. Sekuona kwataita pamapics amatumira mwana uyu akakuvara musana. Ati awana here rubatsiro kuti aende kunorapwa? Ndezvoti kwazi mapurisa kuti mwana akutoona kuti aendeswe kuchipatara. Okay. Tinotenda maita basa kababa Isabel nakufambira nyaya dzacho. Zimbabwe amai vaya vabatwa. Regai kamapurisa vachaita kapaperwork, vachaita kamapepa ese kuitira kuti nyaya iyi iende kukoti. Chazokudza zvakareka kuti zvinenge zvafamba sei. Dr. Noah Wiscott pa number 23 Chiguyakuya Road kumufakose vakachibata chimuti. Inzwai message iri panapa. Hanzi na Nodika hari pa nyava kuti nyava kupindura. KB na Bosho senyaya yave kupolisi yakanaka, but murume wamai ava akawirirana nemukadzi pamwe vane pavanopesana kuzoti tete muridzi wevana kudiaspora ari kusapota vana here because pamwe ishungu dzekusapiwa sipo dzakakonzeresa kuti arove mwana. Nyangwe zvakadaro polisi ngaiongorore zvese murango upiwe hawo. Ipapo ndiri kupanzwa mukoma KB. Tine shoko ratambotaura isusu. Kana uchiona usingagutsikani nezvamuri kuita, ramba ubude pachena
usazoita zvinokonzesa alright tomboti amai vemwana hausisapota nemurume havasi kuwirirana nhasi iye zvakumuendesa kucheri kudai akaramba daenda kucheri kana ramba aingobuda buda pachena ndinonzi tatenda sita kuMebroin radio yanaka kunzwa kuti tapi varoyi vanetsa Bhozho naKanyemba papa mawani mawani but zvikuriri zvine zvikuriri zvacho kana zvichibuda chete kumotokari vanoti kana isingamire usaistate nokuti unokonzeresa Joseph Murozvi paGlenlone akachibata chimuti kuti regai tinzwe mashoko anotevera tinodzoka manje hanzi amai ngavagare mumba imomo vabude vamera muswe kugara mumba hakuiti ngoma kembe because kana vachigara tsvimbo dzavo vanenge vainadzo mati tsvimbo dzichiri kushandira apa kwanzi zvinenge zviri kupisana sveke imomo yes but zvinozoita ngozi futika kwavari kufira kusikwa uku hama ngadziuyi zvinobuda pachena zvobude pachena right nesu toda kuziva kuti pichabuda chii tigoona kuti vane zvavari kuita zvii zvavari kuitawo ipapo mwana anova muzukuru airwara uye aifamba akakombama azwasuka izvozvi ava sei mushure mekubuda achimhanya akabuda akatosuka achimhanya atoripo but ari kunzi kana pasina zvaitika apa zvinogona kudzoka asi kune zvimwe zvoda kuratidzwa zvakare zvavakaita kuhama dzavo kwavakaberekwa saka vari kuti vadanei patinenge tichishanda nyaya iyi vagoonawo zvavanga vasingazivi sevanhu veukama ndiripo pachimuti ndinonzi ambassador Marenga paMbale Flats takachibata wakaketa ambassador chimudhara apo chinenge chakarwa smart sei smart baba yes even kwa muzimbo vanogara kugadzirisa zvinhu mitemo kuita sei zogara dziri pakuronga chete nevafana vari pasi vada kuwasimudzirwa vaiva uye vafana vachisimudzirana aiwa dzinoronga tinotenda varoyi vanofarini kona iwe Bhozho varoyi vanofarini kona iwe Kanyemba tizorore ndinonzi Inoki Bobu Mazarura ndiri kuHabroni Botswana vanofarini mabvunzo vanhu vashungurudzika vanhu vari kurwadziwa no isusu atirege kuti varoyi vanofarini ngatiti vanhu vangasiya kuroya rini vasi voramba varipo panyika nai baba Isabel muri kuona vanhu vachisiya here nyaya dzekuroya handizivi kuti nokuti vamwe vacho mukoma kebhi ukavatarisa anenge achifamba nepatapata yakaboka hana chainacho akasunga tirauzi negavi apo apedza hama baba Shiro akazoti pfuma yacho zvauri kupedza hama uchaidya nani dada nechako dhisa muhupe paushe wekunzi arachipata chemuti saka toita sei imisa international correspondent ndiapi mashoko amungape kune avo vanoroya Kanyemba avaika Kanyemba chimutengo kwaita mowa icho mavhiri icho chekusulovera chakanyanya ndinonzi Manex mareva paMount Habden mutsa timu rangu rakachibata chimuti riri kwamurehwa okay 0718692244 tinzwe kuti munoti kudiniko neidzi dzatsudzurwa napapa Isabel right mubatsiri muhombi wekusulovera uyo zviri pachena imi gogo something wrong imi ndinonzi Effort Nyakasaka the Korean man apa kuti singakati vatarisa ka imi ndabvunza baba Isabel kuti sa international correspondent Washington Maremera mashoko amungada kupa vese vari kuita zvokuroya ndiri kuti inini kazhinji uroyi unokonzereswa neruchiva okay kana kurwadziwa nekuda kuti zvinoitwa mumwe ndiri kuti munhu wese hakuna munhu asingagoni kuita zvauri kuona zvichiitwa nemumwe yes nesimba rako pasina zvawawedzera makambobarwa sei naMwari dzimwe nguva vakambozviita zvikaramba saka vari kuda ka shortcut shortcut maiona kwainozoenda ndo dambudziko yeshortcut okay ino mubayiro ende ndine vhesi yandirikugara nichiparidza muzukuru wasekuru iwo mazuva ano wakadzika pamweya inoti kudini vhesi kunonzi hakuna basa rinopiwa munhu naSatani risingasobhadhariswe ichokwadi basa rese raSatani rese ukaona uinaro ziva kuti wakamirira kuribhadhara kana uri muroyi uchabatwa mberi kwevanhu kana kuroverwa simbi pamusoro rukumba kwevanhu kana uri mombwe ucharwara kana uri mbavha
uchaenda kujeri. Basa rasatani rese rinobhadharwa. Unogona kufunga kuti aiwa zvauya nyore asi mabhadhariro unozoita 0713938538 tinenge taziva sei kuti uyu muroyi naibhozhongora ipapo nokuti ka imhosva kuudza munhu kuti muroyi apa totaura nokuti pane zvimwe zvinhu zvatoitika kusulovera asi hanongedzeka. amai chiparawasha panotoni chimuti ndakachibata kuti dzvi ndimutsiroka amai vangu vanoitwa mai masketi nemhuri yavo yose. Tinotenda kamai chiparawasha panotoni vakachibata chimuti kuti dzvi. Rekezani tibve munango tozonzwa kuti ko vese vari kuda kafertilizer aiwaka ichiriko here kugofe tinokuda kwekuti matutirwo ari kuitwa fertilizer bhozho papa vanhu vada kudzokera kumunda kurima yes chausikasambwa ari kupi mudharaponia kotonya muyaruka ariko ati jeje ndozvetisingadizvo mudharakasambwa chausikasambwa muri muchibagere uri kuponi muri musiligere kana mune mamuri budais boss black sam ayo vari padhuze. takanzwa kuti sekuru kerere havasi kunzwa zvakanaka getiwo suni sekuru kerere aiwa vanopora in the name of Jesus porai sekuru. Ndio mutereri anobata chimuti kerera ari pangeza apa ndiri kukunzwa izvangu ndinonzi Charles Chiteka kwamurewa Ngosi village. Chiteka Ngosi village. Yes. Charles Chiteka akachibata chimuti chibate kuti dzvi avaisabeo pane vanokudai kunze uku siyai bhozhongora akadaro makuda kumukuwadzisa ndinonzi mudhara kodza pa Mount Pleasant. hanzi munokuvara baba Isabel pane mumwe azosenda message panapa mabvunzo uri chii muzukuru? Ndikati mashoko amungada kuyambira kutaurira message iri panapa inini inodirevera verenga itini ndarenga yemba wauri kubvunzawo kuti unoti kudii kumashoko kuvaroi wamuita mtsvere papi hanzi kudini ndiri kuiswa musame group. munoziva kuti mukufamba umu chinhu chinotanga kubvunzwa nevateereri kuti bhozhongora anenge akatsika papi panenge achiita nyaya dzake kuti hapana here kumwe kusimba kwake. tsudzirai chimwe baba Isabel papaidzai chimwe tinorarama in the name of Jesus. Yes. icho kwadi mari yezimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzira dziri kuitika matimana wose enyika ino. Zimbabwe regai ndibva ndangopindira iko zvino zvirega ndingopinda kwana Clement yachiringana kwana mafred vade kufamba igweruka. Yes. rega ndingoshevedzera mhuri yezimbabwe ndobva ndatiso paka gweru nkoba 13 nkoba 13 mukoma KB kune mubereki ari kuchema achiti handizivi ndingabatsirika sei. yatanga nemubereki umwe chete but vabereki va3. Okay. mubereki ane mwanasikana ari grade 6 anodzidza pane chimwe chikoro cheprimary chiri kugweru. mwana uyu vakuenda kuchikoro mwana akuita zvekudona what is he right achidona kudaro vanga vakupota dzimwe dzenguva kuti muperekedza kuti asvika kuchikoro here. musi uno pasina mazuva 2-3 mwana uyu vadzidzisi vakafonera kumba zvikanzi mwana wenyu abuda pachikoro pane vamwe atisi kuziva kuti aenda kupi. ikodzero yematicha because munenge masiyirwa vana kuti mwana handisi kumuona mwana arwara but mwana kanzi haasi kuonekwa. nguva yakafonera baba mudzimai wavo vachiudza kuti mwana anzi asikuenda kuchikoro mai neuchenjeri ndobva vaisa pikire mwana ndobva nyaya pagroup ndobva sapikire mwana pagroup. Alright. chataka kutenderera mwana haasi kuonekwa. umwe munhu anoshanda kune imwe kambani ndobva dhuma nemwana achibva fonera baba zvikanzi mwana wako ndamuona iko kugweru ikoko. mati mwana uyu akura sei ari mwanai mwanasikana grade 6 zvikanzi mwana wako ndamuona but ndasvika kusvika paari akabata banga. izvo mwana uyu zvaakaita achibva muklasi akabva aenda kumba kuseni
achienda kuchikoro anga kapfekedzwa kataiti mukati, uniform pamusoro, nekame katop kadresi mukati, zokuitira kuti mwana adzirwe. Mwana uyu uniform yake yakazoonekwa kune imwe misha iri padhuze isiko kumba ndokwa yakawanikwa, but paakaenda kumba akasvika kusina vanhu ndobva apinda mumba ndobva atora banga rikuchekesa muriwo, ndobva atora banga, atora banga tasa uyu achifamba akadzokera kuchikoro. Murume akamuona chibva fonera baba zvikanzi mwana ndamona zvikanzi tiri kutomutsvaga mwana shaikwa kuchikoro, zvikanzi ndiri kumuona pari, zvikanzi mubate, zvikanzi handikwanisi kumubata because ane banga narawo ihombe, zvikanzi iwe wachiramba uchitaura neni pafoni uchimutera kumashure, ndoda kuziva kuti ari papi, ndakutomhanya chikonzero kuchikoro tapiwa ripoti yekunzi haasi kuwanikwa, but ndinoziva mwana wangu anomborwara. Kumutera kumashure, achimutera kumashure, uyo pachikoro, uyo muklasi ndobva na gadhi anosvika nebanga rera achida kunobaya mudzidzisi wake, ndobva abatwa ruoko negadhi, ndobva mutora banga ndobva aendeswa kuofisi yemukuru wechikoro. Right. Vabereki vachibva vadanwa vachibva vasvika, mwana ndonyaya mwana achibva atorwa achibva aendeswa kumba, vachibva vazodzokera pachikoro nevana vachida kunoona mukuru wepachikoro nokuda kwokurwara kwemwana. Nguva yavakaisa nyaya pagrupu pakabva pabuda vamwe zvakare vabereki vari kuenda kuita 2 vari kuti ivo mune mwana ari pachikoro apa ari muklasi iyi, maticha nhengi neniwo mwana wangu akatomira kuchikoro, kurwara kuita mwana wanyu ndokuri kuita wangu. Ndokubva vaenda pachikoro ndokunotaura nemukuru wepachikoro, vakaona pane umwe ticha mukuru aripo pasipo, vataura naye akati mumirira mudzidzisi ticha vakuru headmaster, vachibva vazouya vanoti ivo headmaster vakati tiri kuvaonesa kunyaya yekuti onai muklasi umu ticha uya akambodzidzisa kwakati achibva abva tikanzwa zvakati, iko zvino zvauya pano onai pachikoro panapa muklasi make maane vana 3 havachaendi kuchikoro, chero wangu uyo kutouya panapa zvakutonetsa. Headmaster vachibva vati iwo zvatinogona kuita nekuti makataura muchidaro munenge muchinanga munhu, zvatinogona kuita vana ndezvekuti motransfer mwana wenyu kubva pachikoro pano kana kuti wochinjwa klasi. Mubereki womwana achiunza nyaya anoti Zimbabwe kutransfer mwana wangu kana kumuchinja klasi zvinoita kuti apore. Anoti ivo headmaster vakati pakamboite munyaya zvakarekanisa pachikoro yekuti izvo mutoileti mainzi mune chimunhu chaionekwa chine mandebvu, vana vanga vakusvika kupinda mutoileti kukazoshedzwa munhu akazobatsira vanhu, ipapo iko zvinozvi paraiti. Baba Isabel, muri kuti vana vasisaende kuchikoro ava vese vakatanga kurwara vava mu grade 6 momo. Muklasi iyo munotishayo ndo mavari vanga vasingarwari kusanganisira iye mwana akashayikwa pachikoro uye akaonekwa akabata banga. Ndiye atozopedzisira izvozvo, ndiye pakutenderedzwa kwaitwa pagrupu ndo pazobuda kuti vamwe vazive kuti tese tine vana vari muklasi vanodzidziswa naticha nhengi, saka tese vana vedu vari kurwara chirwere chimwe chete. Mati chirwere ndechei? Vanodona. Asi uyu manje paakatora banga adzokera nalo kuchikoro achida kubaya ticha paya pakamira varume vanokwenda kuita 5 simba ranga anaro kuti vatore banga iri achida kuchekani mudzidzisi wake, but mashoko hapana ari kutaura. Iye mwana paakaendeswa kuofisi kwemukuru wepachikoro akataura kuti kudini, haana zvaari kutaura, akasvika kumba obva adona, akaya pachikoro obva adona. Saipapo achibva naye kumba anga kuita zviri nani, vari vaviri manje nemumwe mubereki vakuenda pachikoro, vachinosvika pachikoro papa kungoti mayati chete vese pasi. Vaenda here kuchipatara kuti mwana anotariswa pazika nechiri kukonzera urwere huri kukonzera kudonha kwemwana. Mashoko iwawo havana kusvika paari, vanga vachiti takachibudhira nenyaya yepachikoro kuti pakaitika nepachikoro ndo zviri kuitika, asi vasati vataura nyaya yekuti tichavabvunza kuti kuchipatara makaenda here, asi vari kuti kutransfer mwana wangu kwandaudzwa naheadmaster ndokunoita kuti vana vaporere, uyezve chirwere ichi hachizorambi here chakungobatawo nechikoro vakawanda. Zimbabwe, shoko iri chichemo chabva kumubereki wemwana. Love Mokata wa phase 2 Norway Notoni arachipata chimoti makadiniko pachimuti first time yangu pano ndinonzi Maidareo machakaire kusalimu Gabe Heights. Maidareo machakaire pasalimu Gabe Heights anzi first time yangu pano matopinda so makatogara muripo. Yes. Mirai muone
kupisa kwa munenge muchiita maidharewo pasali mugabe. Hello timu, ndinonzi Sergeant Sibanda, one press guard. Okay, takasangana ku Zimbabwe International Trade Fair. Muri seiko nebasa ndakakubata zvakanakisisa. Tinotenda Sergeant Sibanda vakachibata chimuti kuti dzi okay, rega timbonzwa kakuti ndianiko ari parunhare. Timbonzwa kavadiwa vateereri votibatsira kanenyaya dzatsudzurwa na baba Isabel Boshongora, Washington Marimira. 0713938538 paita munango pantedwe. 0713938538. Hello pa National FM. Wagbatika 0713938538. Yes, paita munango baba Isabel. Hello chimuti. Kochi chiri kuitika kane foni dzacho 0713938538 kana kungotumira WhatsApp message pa 0718692244 paita munango. Hello National FM. Kezina Bosho Murise. Mamuka makadiko. Inofara zvanga aimbova mpoko sekamishi. Yes Machimbowa. Inofara zvanga Murise. Dokotara wari kupi? Dokta ari kwa padhuze. Pane gumbo ndo pane moyo. Tisiyane. Tibatsira itinzwe. Kana vana vari kudonavo kazi. Vabereki vevana vane vari kurwara ngavatsvage mubatsiri. Okay. Kuti tizoti tichi kukonzeresa kuti vana varware zvakafanana. Kana problem iri pana tichamubatsira achazviratiza. Nekuti tikasansera mwana kama anogona kuzoramba achingodona hazina zvazvinobatsira. Right. Kwaita mbuya koya mwana avo ngavagare zvavo imomo. Mumba imomo. Ngavagare mbatwe ndipetu vanenge vachiri. Vaitivo mati kusvika 2030 vari pai vanenge vachime imomo. Namai vekurova vanavo 2030 futi vanenge vachimunga vaende mukati. Ngavabatwe. Kana usingakwanisi kuchengeta vana vateteka ingogara wataura kuti ndikwanisa kuchengeta vana venyu. Ndizvozvo. Pane kurova vana muzera wacho ungashungurudze vana kudaro kutange munhu asina kubereka. Maichimbowa pane message iri kubva ku Cape Town South Africa kuna Thomas Mateta. Hanzi yekugweri iyo isatanism pachikoro, ndipo pane muiti webasa riri kushandisa kavana ava huro dai riri department sure vaihwina mibairo. Munofunga kuti isatanism here? Inogona iri satanism kana huro ichaiwo. Okay. Mwana akauya nepanga akananga ticha ivavo haana kunanga mamwe maticha. Ticha ivavo kana tikatarisa background kwakabva ticha ivavo unogona kutoona pane dzimwe nyaya futi. So chikoro nevabereki vanofanira kubatana kuti vatsvage kuti chii chiri kuitika. Ndochokwadi ichocho ngavabatane vabatsirane tsvage mubatsiri kuti vana vadzidze zvakanaka. Tinotenda Maichimbowa. KB. Dr. Nephews. KB yaboyo adamo pango mbovu mkazi wangu wechiuyo na makadowata Dewa sari pachibuta nati ndono mbwa yale kweta na Peter Zulu baba Miriam onde soka tatu Dr. Chimbowa Nephews. Dr. Nephews Chimbowa. Dr. Nephews Chimbowa. Dr. Nephews Chimbowa. Po rigidi vu 19 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje hanzi na General Shereni Nzou Samanyanga. Muri kuita zvakanaka vakoma na sando dzenyu kuti po rigidi vu. Tiripo pachimuti kuti zete. Tiripo kapa manyame variseko maiguru maishereni mbale wangu Francis Machisa kukanyemba border post kudimba kugo atitani ko mbale kanyemba ndi pasirenkoni muni kuna anzangu wanishanda nawo kusanganisira Tafirei Juda Ruvera, Bruno Chidongo, Sozana Mujamba Jecha Mwanza, ndine Francis Machisa ndiri kuno kukanyemba border post kulitani ko kukanyemba kumweko. Cho chakamira se baba Isabel chipinga cho dadama nthawe zikudiana Sudzurani TV. Icho kwa dimu ya Zimbabwe rega ndiri ndiri mukati mekureba mukati mekutero zviri kuitika matimana wese nyika ino muri yasvika mukati menzimbo yepambare muri yeZimbabwe vari mukati menzimbo yepambare amai vangu vari mukati mekuchema kuti izvo inini pachangu ndine bhegi rangu ndine
shamari yangu ine mwana komana wangu ane 17 zikubereka asi panguva ine chinonetsa ndechekuti ndine sagabhegi ndakabata mushure mekuenda pane rimwe bhazi vachibva vabvunza vakati izvo ndiri kukumbira kuti ndizive kuti panapa ndo pandasvika ndichidzikira asi bhazi randadzika hasiro randiri kuona pano asi vashedza masviko kuti izvo kana madzika pano mire ipo panapa kana mune munhu wamuri kuda havana kutaura munhu wari kuda kusvika vatozoenda kune umwe munhu anoshanda ipapo waona kuti ane bheji rebhazi reimwe kambani asi isoro ravo yanaro achibva vaudza akati ine handiziva kuti panapa polisi yepanapa iri pano asi ndine zvandaita panapa ndizvokuti izvo mwana wangu ari kuti iye angozoona akabata sagabhegi iri ndokubva andibatiza mwana mukomana mukuru atori nemari yakewo ari kunotenga zvaanoda saka ini ndafunga kuti ane zvinhu zvaita sei zvatenga saka andibatiza isu hatina lageji yakawanda kabhegi kangu kandinako ndikaga ende kwandiri kuenda inini tinotoburukira pane imwe nzvimbo ine mashopisi mahombe ekuti tichatenga tobva toenda kwatiri kuenda kuti nditengere kunoku ile bhegi yakanyanyisa asi bhegi iriko zvinozvi ndiri kuona ndikuora mari akaribata asi zvandiri kuona panguva ino ndiri kuona kuti mukati mebhegi iri mune kiti asi kiti iyi kuti ndisiye bhegi ndingonzwa mwoyo wangu uri hamusi kukwanisa iri kuregedza amai vari kuti kukwanisa kuregedza ndinoregedza asi mwoyo wangu uri kuti handifaniri kuti ndisiye ndokubva vanzi siyai kusiya vana kusiya varamba wakabata muri kukwanisa iri kusiya zvikanzi handisi kukonewa kusiya asi mwoyo wangu uri kuramba kuti ndisiye kwaimi mari ona kusvika ndapiwa nemwana nguva yakachiti mwana akachiisa kusaiti asi amai vazounzwa kwandiri kuti bhozhi ona amai havane nyaya vanayo but vari kubvunza kupolisi tatimbotaura navo vasati vasvika kupolisi ndiri kutaura naamai ava amai ava vari kutaura nyaya yekuti iyo inini pachangu ndiri chizvarwa chinobva kuchegutu asi kwendanga ndiri ndokwandakawanikwa ndawanikwa kudaro murume wangu akashayika ashayika kudaro iko zvinozvi kwatiri kuenda kunhu kwakatororwa sisi vangu ndokwandiri kuenda nemwana wangu saka kuenda kwandiri kuita zvinozvi mwana uyu ndiaita sei ndiawana chinhu vasi taramba tichitaura navamukoma kevi kusvika vazotaura kuti mubhazi mandanga ndiri ndanga ndakagara nemumwe mukadzi ndokubva ndatora foni ndiyo yandiri kuziva ndatora but pane zvinozvi handina foni ndikati sema mwedzi wangu hapana foni chandiri kuona ndichisagabhekeri asi zvandiri kupedzisira kufunga ndezvekuti sagabheki ndapiwa nemwana uyu mwana ndikamubvunza ari kuti andinambogara ndapa sagabheki endi mai vangu anambogara ndapa pasagabheki chandakwanisa kuita ndichikufamba nawo kusvika padhuze nemapurisa kuti aiwa umu ndimukabe mumapurisa chandira kunzeko zvinozvo kana iri nyaya yekiti ichokwadi mubhegi mune kiti ndiri kukumbira vagari vari pambare vagari vari kushandira pambare nevanhu vari kukwira mabhazi kuenda kune dzimwe nzvimbo vaona chiitiko ichi kuti kiti ina mai ava ikiti ine mavara black and white yakura sei kiti aiwa chikiti chikiti haasi mwana chikiti chihombe but kiti dzine mazere kuti dzimwe ihombe but dzakashonga but ikiti kwete hombe inoshamisira menyu amai ava vakwira bhazi vachibva kupi vachienda kupi mai vachibva mondareni vari kuenda kumondoro ichokwadi saka bhazi rabva kudharoni rikasvika pambare ipo vari mubhazi imomo ndiwo mavaba foni isi tiakutsazembava bhozi lakutaura vega kuti chadatora inini hachisi chandiri kuona chadatora inini ifoni ende sagabhekira ndikunara rakabata iri handiziri ndine kwenda ritora mwana wangu zvandiri kurangarira ndiyandigamuchidza asi mwana ari kuti zvitaura namai handikwanisa chiri kupindura pane vanhu kuvapikisa asi ini sagabheki handina kumbohapa nekuti handina chinhu chandiri kutenga ini anditotenga ndiwo mama tichienda kwatiri kuenda saka ndatidza papolisi ndakumhanya kuno vachivapinda papolisi ndichibva panapa ndichadzokera ndinonzwa kuti vazoita sei ko kana iri kiti yaendeswa kupi imi kufunga kwenyu vanhu pavati kosiyayika chisagabhegi pasi vakati ndinogona kuchisiya asi mwoyo wangu uri kuramba vari kukwanisa here kusiya sagabhegi kana kuti chakabatira maoko mukoma kepi chindaona ini chekudodira handifunga kuti sagabhegi riri kubvuma kubva maoko nekuti kana vachiti chiri mukati handichizivi hachisi chavatora munzi siyai nevanhu vobva vati mwoyo wangu ndouri kuramba ndokutobatsirira kwachiko saka tichanzoti kumapurisa ikozvinozvo pavaenda zvakamira sei vedare Zimbabwe inzwai munzwe icho chepambare musika asi amai nemwanakomana vari kubva kuMondarweni vachienda kupi kumondoro zviri kunzi vaburuka pa mubhazi ravanga vari vakabata chisagabhegi icho chavari kutika ndapiwa nemwana asi mwana ari kuramba kuti handina kumbobvira ndapa amai chisagabhegi foni yavangotitaura kuti ndiri kuziva kuti ndatora foni vatorera mukadzi wangu wakagara naye pasiti ichokwadi mukadzi wakagara naye pasiti ndio vatorera foni yacho haisi kuwanikwa foni yacho havasi kuiona kuti yaenda ko ndosaka vachiti chandatora nii chandiri kuziva hachiziri icho chandiri nacho right hey
vedare 0713 938 538 ngatibatsiranei. Munofunga kuti chii chaitika kuna amai avo vari kuwanikwa vakabata chisagabhegi asi chine kiti mukati? Ivo vari kushedzera kuti chisagabhegi ndachitambidzwa nemwana wangu mukomana. Mwana mukomana pakangotaurwa nyaya iyo ari kutarisa kusaidi uye ari kuramba kuti hapana chandatambidza amai. Ivo amai avo vari kuti chandinoziva kuti ndatora mubhazi pamunhu ndakagara naye pasiti ifoni, apo foni yacho haisi kuwanikwa. Moses Maferefedza Power kuwadzana 2 Harare wamuka seko nhasi. Amai Kanyemba na Bhozho amai avo imbavha muroi zvese ipapo. Ndinonzi Kono Mudekwa is it Keno Mudekwa pachikurubi maximum kuti Kono right Mudekwa pachikurubi maximum. Ameno munoti kudiniko muri yeZimbabwe kiti yabva kupi? Munofunga kuti amai vangu vakagara nawo pasiti avo kubva kuDarwin ndivo vanga vane kiti here yavauya nayo kubva kuDarwin vachiuya nayo kuno kuHarare? Koyo kiti ndiyo yazosanduka here kuti foni ndiyo yazosanduka here kuti kiti kusei yamusaga chekiti icho chakanyanya. Asi chokwadi ndechekuti bhegi ranamira maoko, chisagabhegi chanamira maoko maamai avo. Ndinonzi Gellington dzawanda ndiri kuno kuPretoria. Kuriseko kuPretoria nhasi ndoziva kuti chimuti makachibata. Alright, hanzi kudiniko foni ndiyo yachinja kuita kakiti. Ndinonzi Pikisai Banga ndiri kuno kuKobulawayo. Farai Masenu kwa Mutare amai avo imbavha foni ndiyo yasanduka kuita katsi. 0713 938 538 0713 938 amai avo vakutopenga avo foni yavaba ndiyo yachinja kuita katsi iyo. Vabira vasingabirwe. Ndinonzi Zviko ndiri kunoku kwa Mutare. Baba Isabel Mutare iri kupisha nana. Sando kune abirwa foni mubhazi. Zvapa chidzidzo kune dzimwe mbavha Christmas ino hokoyo. Ndinonzi Evans Vanyuwa pamwenje kunyazura. Baba Isabel vanhu vari kushedzera kuti foni yabiwa naamai ava ndiyo yasanduka kuita katsi. yasanduka kuita kesikiti Mount Darwin foni kusangoita chinhu chinofema. Hapana here pavanhu vangu vari pambare amboedza kubvisa sagabhegi maoko amamai. Vanhu vakaitomirira kure vanomirira kure chitosvika kuti pozi mukoma KB zvinhu zvevanhu vanoba zvinhu zvevanhu matsotsi. Ukaona munhu akuzosvika panguva yekunoudza vanhu ega kuti yes pakuitika zvakati zvinhu isikireti yemunhu kuba ende hadi kuti zvionekwa. Asi ukaona munhu akukwanisa kuti vanhu uyai ndikudziye zviri pano zvadhakwa. Bhozho naBhonzo chekuslovera icho gogo avo vane diploma rekuroya ngavagare mumba imomo vazobuda vamera muswe. Itapfwa kuti mumashasha Boss London British Chingaipe Shekman Matono Primo Liberty Nasha Gotora tichaona makwerere amake Nosa Mai Craig Mai Chingaipe Mai Shaibu Panyatsime Sheki Manuere Manager Jean Rusere Hita Nyakaringa Victor Katio Alec Gbeja Innocent Manyoso Regaisa Marubaya Ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao Pachungo Mafamu Kuguruwe Simutambada Pakatika Andiria Wanandirobe Pakatika Simutambada Pakatika Simutambada Pakatika Andiria Simutambada Tirobe Pakatika Andiria Simutambada Tirobe Pakatika Kia Piorota What am I disappointed for the Pitani Pro? Fana to the package of Duraima. Jomanda Wakachuemba Kamini Cash. Jomanda Wakachuemba Kamini Cash. Simply to Horomite. 10 euros. 10 euros. Wakachuem Kamini Cash. 10 euros. Rikiti Vo Nyama Panda Boda Possible Dara Pioneer Chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe rikandidzike ndiri mukati mekure vane kutsitsa kuti matima ndasenyika ino pana baba vane 84 sekubereka tanga vari mukati mekurarama nemhuri yavo vari mukati mekurarama mhuri yavo kudaro baba vakatomboita madzimai anokona kuita iwo matanhatu asi kutaura kuno kwatiri kuita madzimai ese akaenda ndokusara murandakadzi 1 anova ndiye anga ari panhamba 4 ndiye asara vekutanga vakaenda vekupedzisira vakaenda wepakati ndiye akasara ndiye agere ipapa anove murandakadzi ane vana vanokona kuita iwo vana asi vasiriwo vakuru vasiriwo vadiki but vari pakati ndokugara paya baba vakaita vakugurawo
vachimborwara vachipora vachimborwara vachinaya asi kutaura kuti kwatiri kuita baba vange vakurwara nemakumbo havachafambi vanogara zvo vakagara pasi vachipiwa chikafu vakagara asi baba vakazochivedza vana vavo vana vangu garai apa vana vangu garai apa nevazukuru vese ngavauye ndokubva vauya chibva kugara pasi zvikanzi vana vangu ndoda kureva ndoda kupupura kugara kwese kwamuri kuitako ndanzwa tsitsi ndanzwa kuremerwa hamungarame makangochengeta inini asi kutaura kuno kwatiri kuita inini pachangu handichisiri munhu akakwana ndakaenda kare ndakafa kare chasara badzi nechekutizo pane zvandofanira kupupura pane zvandofanira kuzadzisa kana ndasesa izvozvo ndobva ndaenda asi handisii pfuma yangu ndichaenda nayo daniel roshimwiri benefo vakachiwemba kiminikiasha beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yamani wo, waroya wanapiro mumba. iwe baba vaiudza ani mashoko ekuti inini ndakafa kudhara kungoti pane zvinhu zvangu zvandisati ndapa vanhu kuitira kuti ndiende kuvafi. Baba vakaunganidza mhuri yavo. Kana ndichiti mhuri ndiri kureva kuti madzimai vana vavo vana vevana vazukuru vari vemumusha mavo ndova vaiudza. Havana kutora vanhu vekunze vakaudza madzimai nevana vavo nevana vane vana vavo vazukuru vese vakaunganidza vari karibu kuzwa. Zvikanzi hope dzandinorota zuva rega rega pandinorora inini ndinenge chitotaura nanhenge vamwe vandiri kutaura panapa mutovazivi chikonzero vakatofa musati mazvaro. Saka vekwangu chaichaiwo vandimirira asi handizi kukwanisa kuenda kana ndisiya pfuma yangu iri panapa chikonzero haina anogona kuzoichengeta. Baba kuti vataure pfuma kuti chii zvainese pakutanga kusvikira bazosedzwa masahwiri akati baba vari kugara vachinesa nenyaya iyi ikunzwi kana chikafu vakutoramba vachinzi akakuudzai kare shoko asi isusu hatinzwi shona inogona kuti kurira sevana vadiki kuti baba vari kutizva handikwanisi kusiya pfuma yangu ndoda kuenda naye chii sahwiri achibva shevedzwa sahwiri achibva gara pasi achivataurana zvikanza inini handidi kunyeperai mwana wangu nhengi paakaita accident paipa ndini mwana nhengi paakashayika ndini zvakaitika zvazva ndini asi handishandi negere kuti simba iriro handina mukatarisa mwana wangu pakaitika accident ndanga ndisiko ikoko ane kwaanga ari asi ndine pfuma yangu nemaziso angu andinotumira nekuenda ikoko saka inini pano panyika ndakuda kuenda ndikazisiya zvega hazvina anosara nazvo. Saka zvandakuda panapa sakwira kubvunza saka voita sei vana venyu nekuti pfuma iyi ndimunoiziva vega. Zvikanzi ndiri kukumbira nikana vachiziva muprofita kana n'anga godobori anogona kuita zvinhu izvi asi inini pachangu ndine mwana wangu muprofita wandiinaye handidi kuti auye pazvinhu izvi hakwanisi kusiza ngaashevedze vamwe vavanoziva zvinhu izvi ngavaudze muprofita ngavaudze n'anga godobori hazvisi zvinhu zvekutsvaga zvinhu zvanditori naro pfuma yangu ndinoishevedza paiungana yoga chandiruda munhu anouraya chete ndigoziva kuti zvafa kana zvafa ndichakuudzai kuti zvafa ende ndiri panyika handisi kurarama ndakatorwa kare vekwangu vanobva vatonditora. Pane muprofita akamboshedzwa mukoma KB akasvika pakupopora kuti manyepo ndaida mari handizi muprofita arumwa nechirize rize asvika ipapo baba Isabel arumwa nerize ringarume munhu zvokusvika pakupupura kuti chokwadi ndaida mari here papa kana vateereri vakatiteerera vabvunzei nechinhu chinonzi rize andimanzwa ndo zvakazoita zvakarimwa godobori akauya pakaita nyuchi haana kuzorumwa nyuchi dzakangotendera dzikatenderera godobori averese achibva aenda haana kudzoka iko zvinozve pakazoenda munhu mukoma KB paenda munhu pakasvika paungana zvinhu baba vachibva vachivedzera zvikandizvo ndiri kukumbira kuti mundivesere moto panapa vachibva vavesa moto vavesa moto ivo pachavo vachibva vaenda pasaidhi pemoto ndikubva vaita chimbuzi pasaidhi pemoto varoora nevanakomana nevazukuru nemadzimai avo vakagara vakatarisa zviya zvekuti havakwanisi kufamba vakaita zvekugwesha kuenda pasi pavesiwa moto ndokuita chimbuzi ipapo ndokupfeka hembe dzavo ndikudzokera unogara pamvuri vanogara vagara kudaro vachibva kuti ndoda kuti pamoto uyu mutsvage chitanda chamunosvika mobaya pachimbuzi changu mabaya chimbuzi changu mobva manochiisa mumoto ndoda kuti chitsve chichibva chatsva baba pati tine imwe nyaya tikambotaura kumashure yakafanana neiyi vachingobaya mumoto chete kuchibva kwatanga kuuya zvinhu zvimwe zvipuka zvavanoti hatombozivi kuti zvii zvimahozhwa nyoka zvichiuya ipapo zvauya ipapo vanakomana vakati tiri kukumbirawo mutishevedzere munhu akafanana nani nasabhuku
vauye pano vaone zvinhu zviri kuitika. Zvikanzi ndiri kukumbirisa vana vangu, teerera zvandiri kutaura. Zvese zvandiri kutaura zvindini ndazvitaura. Dai ndaida kuti Sabhuku vauye, ndini ndaivashevedza. Imimi pachenyu kuti muzivikane kuti munogara munzvimbo munomu ndine zita riri maSabhuku. Right. Saka dai ndashevedza Sabhuku kudhara. Regai zvenyu, nokuti mukaunza munhu pano acharumwa, achafa. Imimi ndakakupirai kare, zvinhu zvirapa zvinokuziva izvi. Pawakati accident iwewe ndaizviziva. Pawakati accident iwewe why asina kuita uyu. Ndakatopira kuti ndinofanira accident. Kana pakauya mutumwa pano iko zvinozvi kuuya kwamaita pano, zvinhu zvangu zvinotoziva kuti vehukama muri kuungana. Pakauya mutorwa pano achakufirai pano mukaita ngozi, ini ndakuda kufa. Itai mega. So pane chinhu chisina kubuda mukoma KB. Zvikanzi handisi kuda kuti zvinhu zvepondo izvi nokuti hazvina kukwana, chinozopiswa nani. So godobori akanga aripo akakamira kutarisa zvinhu chiri kuda achinzi chandiri kuda simba kwauri rikuti upise zvinhu izvi. Pari kubuda zvinhu izvi zvese izvi, iwewo chako tsvaga simba rako rekuti usese ugozviita zvinhu. Hakuna chinokurwisa. Chandiri kuda ndoti ndizwe kuti zvafa here ndakatarisa nemaziso angu. Pakada chinhu chisina kubuda zvikanzi pane chinhu chisina kubuda. Ndikada kuchitaura nezita, nganga nemaprofita vemazuva nemimi munonyeba. Pana pakatomboya munhu panapa achitaura kubata nyoka, mushure mekunge nyoka yangu ichinetsa pano. Asi nyoka yakabatwa pano dzaive nhema yanga isiri iyo. Kuona maiona kuti pane nyoka, asi yamakabata isiri iyo. Saka venhema varipo, handisi kukuudzai kuti chinhu chisina kuuya panapa chaita musikadzo chi. Right. Asi chibatei, kana machibata ndokuudzai kuti ndicho. Ndoziva kuti yes. Papa. Uri genuine. Papa. Profita ni nganga kana kuti nganga yakatendera ikakwanisa kutaura kuti chisipo panapa chokwadi ndezvakati. Asi pane zvakazorwadza umwe mwanakomana inove third born ina amai vakafa vakambenge vakarorwa nemurume oyo. Yakanzi chinhu chisipo panapa kaichi chinonzi chidhanana chiya. Right. Chinorovera musoro pasi chiya. Chikuti chikati chiri pamuri chikafamba chinoti musoro kukokoku. Ndochanga chisipo. Zvikanzi right. Ndiri kukumbira nhengi aripo panapa here muzukuru wavo sekuru avo. Muzukuru uyu haagari munzvimbo yemanyamapanda, anogara mukati meguta reHarare, ndokwaanotodzidza achigara nababa vake. Asi mwana uyu akambogara kumba kuna baba, akabvako achiita chirwere chekudonha. Kana kuti dzimwe dzenguva aiti akabuda anokanganwa kumba asingadzoke. Right. Baba vake vakamutora, izvezvi akarapwa ari mukati meguta reHarare raari kuenda kuchikoro. Izvezvi gore rinori apedza grade 7 akuda kuenda form 1. Ndo urwere hwaishanda. Zvikanzi ndiri kukumbira muzukuru wangu aripo panapa here, ndiye wandiri kuda kuti atore zvinhu zvisipo panapa, uye zviri kutora gwebe rangu riri mumba tipedzese. Baba vake vakamboda kuramba kuti chii chinoitika. Zvikanzi muzukuru uya kunoku, asi muzukuru paaida kutumwa pa haana kumbopinda mumba kana kuti asei. Sekuru vakangobvisa hembe, vakada kubvisa hembe. Vana vanakomana vakati pane varoora baba, musadaro. Zvii zvamurida kuita. Zvikanzi muzukuru pinza ruoko nikumusana muhembe. Ndibva apinza muhembe. Zvikanzi chauri kubata ichocho usavhunduke chitori. Right. Ndobva abuda akabata chidhanana cheche chakaita wiki chakaneta, ndobva chikanda apa. Zvikanzi ndochandanga ndichida ichi. Zvikanzi muzukuru ndiri kukumbira kuti uende mumba unotora bhegi raunogara rawaitora uri panapa. Mwana akapinda mumba akatora bhegi akauya naro. Asi mwana uyu akatozotaura achiti kusekuru ko bhegi iri mazona rina kukwana sei. Zvakachemedza amai vemwana kuti mwana wangu ari kuziva panogara magweba baba emushonga. Ari kutotaura kuti pane chisipo apo mwana wangu ndakamutora pano aine chirwere chekudonha, aine chirwere chekuti akaenda hadzoke pamba. Mwana wangu akatokanganisika. Muroora akachima pakati pevanhu. Vanhu vakaungana akatora mushonga achiti bheta ndimwe hangu nekuti mwana wangu akakanganisika. Vanhu vakati aiwa nyararai baba vapupura vega kuti ndira kuti zvinhu zvakuchitese zviitwa. So munhu akanga aripo pachibhatizo, inini ndakuchipisa zvinhu izvi. Zvinhu kuunganidzwa zvakaitoka zvaidanwa nemazita mukoma KB. Chinoda kuenda kure soka chikadanwa nezita chichidzoka mune zvimwe. Ndokubva zvapedza kupiswa. Baba vakafa vakagara ipapo. Zvinhu zvichipedza kupiswa kumeka sure kuti zvinhu zvamadota. Baba vakagara ipapo kutomutswa baba vachatomuki vachonzi baba vafa. Zvikanzi nevamwe vedu wei baba vanofanira kuti tiendese kupostmortem. Vana vakati hatizi kupedza nguva. Anoendesa ikoko ndiani achakwidza achatsvaga mota yekuenda uko nekuita maexpense ese. Baba vanga ende baba pavakafa mukoma KB ndiwo vanhu vaya vandasi kunonzi vanochinja kuti nguva diki vanga vatofuta kuuduka. Ende munhu uyu aita sekunonzi iye pachake aizvimesa anga asingamiri zvokuti akatonovigwa ari munhu pane mweya wakawanda uripo. Masawira akaramba kugeza. Ndiri kukumbira vagari vari kumanyamapanda pane madzisawira akanga aripo akaramba kuti isusu atigeze kana kuchinja hembe. Munhu zvaafa akapfeka ngaende kunovigwa nazvo izvozvo. Ende for sure ndozvakavigwa ari. Baba Isabel,
zvainzi nababa ava inini ndakafa kudhara handisati ndaenda hangu kune vamwe vakafa vakazorora nokuda kwekuti pane zvinhu zvangu zvandiri kudaka kuti zvitange zvaita sei pfuma yangu yandina kuti ndiende nayo yandifanira kuti ndiende nayo kana zvikapiswa zvinhu zvaisanganisira chii nechii. right mukoma KB pakaonekwa zvinhu zvakafanana nekamba kovhoita zvakare makwati ringori gwati rekamba asi risingafemi risina chinhu asi kugoita dzimwe kamba chadzo dzaitofamba kugoita zvinhu zvakafanana nezvidhanana kugoita zvakafanana nehoshwa zvakafanana nenyoka zvakanga zviripo kwoita imwe mushonga yakanotorwa yakasimudzwa nemwana mumba yakafanana nemagwebe nekuti mukati imomo munokuita mabhonzo kutoti muti ibhonzo remhuka here ibhonzo rechii zvaisazivikana zvakasviba zvine rasti. Endi mashoko akataurwa nababa ava kuti 380 wamuka seko adala try mota dzoka ndozoti makachibata chimuti tindo tendai masenu mucheke mukuru pabodzika na muchine ripi chidziwa the illegal structure ndokubohera uyo hana chakagona because back to say haina matare ndinonzi Podlamini ndiri kuno kukobulawayo kurise kobulawayo nhasi 0713938538 paita Munango Pantedwe. Halo chimuti muri sai vakanyemba na Bosho muri sai mushe ase babasa mushe ndiani watiri kutaura naye ni Briska ita kuangwa kuri seko kuangwa angwa kwakanaka ngoma Bosho tibatsire tinzwe tawedza kubatsira chokutanga ndo pasando kune vakomana mabhanda kuna mbuye urwa mwana yes sando dzawo ndozotaurawo cha mbuya vemuzukura right mbuya muzukura wakatowanza nasi unotarisa muone manje avasabuda mumba ka zvinhu zvako kanyemba zvinokudzokera wega zvinhu zvako zvinokudzokera wega ichokwadi chocho mukoma kanyemba kubata-bata kuita vanhu kwe nyika yareme. Munofunga kuti chii chiri kudaro chiri kupa kuti vanhu vabate-bate? Mishonga imi kana makanzoti mushonga wokurima ndopaunoishandisa muzukuru mwana mudiki akadaro kana ndimiwo zvidaro mukoma kanyemba zvinorwadza ichokwadi mukoma kanyemba ndoda kungopawo sando vaviri vatatu ingoti turutinzwe kuangwa uko ndoda kupawo sando ungana sabhuku kukomba kuno kukomba village ndozopawo sando pana sinevenzi nhamo yemari paangwa ehe naiwo baba nhamo yemari ndoti murisei negumbo mazuva ano ndozotiwa munditiro pfo kuna Succeed Kaito namai Nostar toita pfo kunani Succeed Kaito namai Nostar wadhangwezi Succeed Kaito mai Nostar po rikiti vo tinotenda makati nhamba dzandinadzo dzechimuti dzekufona ndo dzine vamwe here ndane more than 5 years ndichiedza kufona pachimuti every day zvichiramba ndinonzi water jaisi kubindura watopita apa matumira ka WhatsApp message fonai pa 0713 938 538 yes munopinda zvinoita paita Munango Pantedwe chimuti hello yesi makadiko akati mbangu regai nditizoni varoi wese zvavo ngavaende kuma-30 years kuyako kwaenda muku-30 years kana mbainotsanga fara naizvozvo ndokuvagona kuti havanzwisisi ibhosi mutemeri pachirafam varoi vese vaende kupi kuma-30 years uko okuma-30 years kana iwe kusimbudza mwana ukupa mwana maronda ukaronda aende ku-30 years wongotongerwa 30 years asi tinenge taziva sei kuti vasakude paita Munango Pantedwe chimuti hello 0713938538 0713938538 okay paita Munango Pantedwe hello hello kanyemba na Bozo zviri sei mushe Bozo kutaura na Raymond Chengeta ari kumbire Raymond Chengeta mbire papi kumbire pamshumbi puzi panenzi panyagonye tepfura nekarodhi kari pakati apa ndapaziva ndo pandiri kanyemba handuda kuenda pana gogo kava vekuroya muzukuru ava yes
KB uroyi washata manje KB gogwawo zviri pachena ndo vari kuroya muzukuru wavo. Ndio vaikonzera kurwara kwemuzukuru. Zvinonyadzisa tasayapa vagara mumba manje. Hamusi kubudika. Mubudiki zvekudaro bhosi pakatoipa. Pakatoipa. Pakaipa KB. Ndangoti ndipirawo sando kakuna Sara Mutasa ari kukanyemba kumweko. Ehe. Tinotenda maita basa. Mbire. Pakarodike pakata. Tinotenda tinodzika zvekare kamangwana. Hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela vhiki. Vachada kusvitsa nyaya pachimuti baba Isabel. Bozhongora anobatika sei? Icho kwadi muri yezima munotibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzisi, nhamba inonhuhwira. Inhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa agogo, every day is a Friday. Po rigiti vo. Maita basa KB Kanyemba Bonzo pabodzikana Washington Marimira aka Bozhongora. Pari zvino regai kati mbonzwa kamashoko kubva kuna Deputy Minister we ICT Dingi Musiputi apo pawanga kavari ku Victoria Falls. Tinzwe kamashoko avakati chengetera kubudikidza kane musangano uri kuitwa ka ikoko. Umhlangano wanamhlanje eVictoria Falls umhlangano wokuthi izwekazi leAfrika libe lalapho elimakhona nxa silungiselela ikusasa yolwazi lwakulezi insuku, our digital future. Inhlanganiso le emelele iAfrica, African Telecommunications Union, iyo ezalawula-ke lokuhlanganisa amazwe ukuthi abe lesinqumo lesibopho sokuthi kuyiwa ngaphi. Bese kusithi lokho okuyabe kuhluzwe iAfrica sokuzahanjiswa emhlanganweni ozaba khona kwele Turkey eDoha ukuthi ngomnyaka kaNovember kube lo mhlangano omkhulu ozabe usungwe International Telecommunications Union okuyabe sokuyilizwe ngalizwe lihlangana engamazwe wonke omhlaba ukupha isibopho sabavelela kule region, sabavelela kule sana sabelo, sabavelela kule sana sabelo ukubumba umthetho lesimo sokuthi umhlaba wona kumele ube isima kanjani. So umhlangano lo uqhakathekile kakhulu ukufuqa umbono weAfrica lokuthi iAfrica imelwe njani kusasa. Okay, siyabonga kakhulu. So njenge-Africa kathesi sesikhangelele ukuthi ngaso kukhona lokho umhlangano lo usukhona elithi thina nasilakho njenge-Africa ukuthi hayi we have got that potential ukuthi thina lathi sibe ngabanye abayabe bazaphathisa kakhulu nxa sesikhangela ilizwe lonke elikhulu, singameleli ukuthi hayi kwenziwa ngamanye amazwe kakhulu. iAfrica sithethe isinqumo sokuthi akusamelanga sibukele njalo imithetho akusamelanga siyizwele kwabanye. Imithetho kumele la ibunjwe iAfrica, iAfrica ingabukeli amanye ama-solutions lezi izinto zokwenza la iAfrica yenze. Yiko kubambana kwethu njengamazwe lezabelo ezijiyeneyo ezezwekazi leAfrica, Southern Africa, East Africa, Central Africa, North Africa, West Africa, sibe lesinqumo lesibopho esifanayo ukuthi sesiyakwenzana. Okuhle ngokuthi abantu beAfrica bakhuluma ngazwi linye, inhlupho zethu ziyahambelana njalo isinqumo esisithathayo sinye siyahambelana. Sesilabantu abaningi asebeqeqetshe kakhulu kakuhle njalo ukwazi lokwamukela ulwazi lwakulezi insuku abangaba kuzinga eliphathisa kakhulu izwekazi lonke leAfrica njalo lakwamanye amazwe omhlaba. Yizo ingcithi esifuna ukuthi lazo zibe ngokuphatheka ukuthi ulwazi lolu lube khona domesticated in Africa, hathi ukuthi ulwazi lolu sibe singabazoluthola luvela kwabanye abantu zonke izikhathi. Kungasiyo Zimbabwe yodwa, singathi nje iAfrica jikelele ikuphi esesikwenzile njenge-Africa ukutshengisa ukuthi hayi lathi sesikubanga eliphezulu. Abantu abethu abancane kakhulu bafundiswa ukuzenzela lokwakha izinto ezihambelana lohlonzi lokwenza impahla lemisebenzi kwakusasa, goods and services. Thina eZimbabwe lapha sikhokhelwa ikakhulu iPortras ekhangela kakhulu ukuqondisa imisebenzi yabo bonke abasebenza ngaphansi kwezokudinga ukuqondisa ulwazi lwakulezi insuku.
kulokupha ulwazi kakhulu losizo kumankampani labantwana abasakhulayo, innovation. Uhulumende njalo selethe ukuxhumanisa abantu ukuthi bonke abantu babe khona emagagasini, kusetshenziswa indlela zama telecoms operators abamafoni lokukhulumisana, njalo kusetshenziswa i-satellite technology, ulwazi lwe-satellite osolwenze abantu beZimbabwe baba kuzinga eliphezulu kakhulu, sikhangele okuthiwa i-internet penetration rate. Njalo ngithanda ukuthi ngitsho ukuthi ubaba upresident uDr. Idi Mnangagwa waphawula uhlelo lokuthi kufundiswa abantwana esingakuthi i-digital literacy, ukufundisa abantwana ukuthi kanti ukwazi ngezokusebenza ngemitshina yalezi nsuku kwenziwa njani, akula muntu akula ndawo okumele isalele emuva. Yikho okunjabulisayo okwenzakeleyo. Siyabonga kakhulu sesikhangela ukuthi nje lasezikolo kulezi insuku sekufundiswa selionika konke lamakhompyutha njenge-ministry. Okwakhathesi i-project le isifike ngaphi kuye-ministry ye-ICT? I-project yokupha abantwana amakhompyutha lokubafundisa ulwazi lwakulezi nsuku ezikolo kayipheli, ngenxa yokuthi ngaphandle kokufundisa abantwana kumele sifundise lababalisi abazafundisa abantwana. Ngaphandle kokufundisa umbalisi, umntwana kumele abe lekhompyutha kumbe isitsha sokusebenzisa esihambelana lesikhathi. Uzakwazi baba Mkombwe ukuthi ulwazi lwekhompyutha kumbe isimo sekhompyutha sihlali sinjalo. Kule sibanga leliyana esithi ikhompyutha iba obsolete, kutsho ukuthi iyabe sidlulelwe isikhathi salokho kumele ikusebenza. Ikhompyutha eba leminyaka emithathu kumbe emine kumbe emihlanu, ikhompyutha eyabe sidinga ukuthi iguqulwe kumbe itshintshwe kumbe iqiniswe, ngoba izinto ziyaguquka kakhulu kuleli hlangothi esikulo elolwazi lwakulezi nsuku. Yikho-ke kumele sihlale sikwazi ukuthi ukunika abantwana ukuphathisa izikolo, ukuphathisa bezemfundo ngolwazi lwamakhompyutha langamakhompyutha, lokuba lobulembu internet ukuthi ifike, into kumele itshone isenziwa, ngoba singeke sithi sahambise eKariyangwe ngomnyaka onje sokudlule iminyaka eli-10 asihambisi ngoba sithi sahambisa. Zaguquka izinto sokudinga ukuthi kuhanjiswe okuhambelana lesikhathi esiyabe sikuso. Yikho-ke uhulumende uhlakaniphe ngaleyo ndlela ukuhlale lusile ukuthi zonke izinto lezi zihlale zikhangelwa ukuthi amakhompyutha ahamba kudala kuyahanjiswa amanye, ulwazi lokhu lusiya. Siyabonga kakhulu Mnumzana Bhuti. Siyabonga kakhulu baba. Tinotenda kutaura kwa Lawrence Mukombwe, executive producer we National FM wari basic ku Montreal studio kobulawayo, anga chitaura kana Honorable Dingemuzi Bhuti, deputy minister we information communication technology postal and courier services, apo vakasangana ku Victoria Falls kumusangano with the International Telecommunication Union ITU Regional Development Forum for Africa. KB Kanyemba Bonzo tosangana kamangwana ndichakusiyayika na Molimu Labuzi Nasgudanga ndiye anenga chicheza naye mwekapata horas za 3 o'clock masikati.